Osama Chuma was in court a few minutes ago and investigations are yet to be finalized. They only managed to finalize his legal status and they found out that he is currently illegal in South Africa. So he has dropped his bail application and opted to be remanded in custody in the case regarding illegal possession of a firearm. There's no way you can get bail kana uri illegal. Vanenge vachida address, vanenge vachiti munhu anogona kutiza since ari illegal. Hapana illegal immigrant inopiwa bail in a foreign land. They look at a lot of things kuti uzowana bail. So anga asingariwane zvake bail. Vamwe ndo vanga vachitaura kuti chero dai bail racho dai ariwana mofunga kuti anga achisurvive. Aigona unozviuraya okuraiwa kana kutotiza chaiko chaiko. His matter was then postponed to 27 August pending further investigations surrounding the weapon. So a warrant of arrest was also sent to them. Last court here yakaitika last week. Lawyer wao Machingura aingonetsa achiti isa tina chatakaratidzwa chichiti kutoda a warrant of arrest nemapepa extradition. So he has confirmed also kuti he received those papers ku email kwake. So he's now okay on that one. Kana murume uyu achinzi he's very clever. Paakanzi namunetsi he's very clever. Now I understand kuti clever wacho uri papi. Handiri mukuona kuti matoona kuti pekutanga akaita illegal. Imagine kuti munhu akasvika akabva ku-UK on Saturday and probably akasvika musi weSunday ku-South Africa handika. Then pamwe Sunday iyo yacho ndo yaakacrossa border nebhazi. Ameno I don't know kuti akaita sei illegal. Iye munhu anga asvika ku-OR. Within a few days ozoita illegal chirudzwa munhu ane British passport. So it doesn't make sense. Probably more details are going to be reviewed pamberi up, because at this moment it's not making any sense. Je say kuti how come he is illegal? Because dai pamwe anga asiri illegal ka anga achazopiwa chi bail, then we extradition now we're gonna zombatira panopiwa bail, and it's possible, it's apparently possible kuti kana munhu uri pa bail unogona kuto extraditwa awe UK vaizoenda ku South Africa woenda kuno extradite, something like that. I mean, so ndo pari kunzi this man is very clever. Anga ato calculate ma moves ake already kuti inini ndichaita kuti ndite illegal ku South Africa, then ndozoita se, then ichazondoona ne weapon, vandita ne weapon, that matter is going to drag and drag and drag. Imagine kuti apa we are going to wait for 27 August, a month later, for him to go back to court after my ballistic examination, whatever ada kuitwa. So I think they are speeding up the process yema ballistic. Ndio vada ku speed, because jakanzi pepe na lawyer is it might take 6 months, which to me can I ready within a month, which means kuti they are trying by all means to work on the ballistic results as soon as possible. My charges are aka and I think kuti iya akati regendi tore futhi ndatora futhi it's going to ndicharamba ndiri muAfrica. Iye is willing to go back. Yes, we know he's willing to go back to UK, but then netsoro dzaari kuita idzi dzese dzakaita idzika, it might mean kuti murume uyu ma delaying tactics ari kuita maitira something kutoitwa found out aine Ghana nechii. I don't think kuti aida kuzviuraya, because dai aida kuzviuraya anenge akazviurayira iko kwacho ku UK. Pamwe tsoro dzake dzakatadza kunyatsobuda zvakanaka here, akafunga kuti let me do it ku Africa. I don't know, but it doesn't really make sense. If he was suicidal zvekutodaro dai akatozviitira ku UK achipedza kucommit crime yaakaita, but his intention was to run away. So he had plans ake kuti ndikadai so apa ndikabatwa nepfuti ndichaiona macharges ku South Africa ndozodai delaying kuda unofesa the real issue kumberi uku. I mean, I don't know, but ndozvandiri kutongofungawo izvozvo, but isusu toda ngoti adzokere anofesa nyaya dzake, zvekuti toswera naye tichingodididi zvimakotsi ekuAfrica kuno, we don't want that, because nyaya inogona kuita 10 years katisati taziva kuti akauraya sei vana vake. Isu toda kuziva kuti akauraya sei mhuri yake, ndozvatiri kuda isi. Zvepfuti izvi aitori secondary, isu chatoda kuziva ngaanofesa the real thing yaakaita chaiko pfuti ya small atiri kunzwa aya. So I think kuti mapurisa at this moment and also
iwo ballistic, forensic, and then my lawyers, state, my magistrate, and everything, they are working very hard. Could process it was speed up adzokere aend, because he has no business kuswera ari South African courts achiwaste resources South Africa. Hakuna zvakadaro, ngaaende, ngaadzokere uko murume uyu he was thinking that he's going to stay in South Africa for the rest of, he's going to hide in South Africa. Ndo zvaingoda chete, but anyway, makatadza kuronga tsora dzenyu. I don't know what is coming out near CCTV. Pane CCTV iri kubuda kunzi he tampered with the CCTV yekumba kwake kwacho koko kwakaitika crime. Handidi kutaura zvangu madetails handisiri kunyatsoziva, but I just saw just a hint. If I have for more information on it, I'm going to come back and tell you what I found out about the CCTV yekumba kwake. So I don't know what you guys think. Let me know in the comment section what I thought. Please subscribe. Ndine mamwe new channels aripo. Please make sure that you subscribe to all of them. Nchesa ma link pasi. Moenda mono subscribe. And panapa kana usati subscribe, like, comment, and also share this video, and also comment, subscribe kana usina.